African producer 1529 Tirigo Marai Mana Patrish Dorish Mahiri Mexican Ramadan Bablu Zambi Arbama Konga China Ganya Konga Serena Benzang Zagazara Nema question Zese Nema answer Meditation Melova holiday Konga for everybody Itureka load of badness Ndomboti This is a blessing but why don't I see my weaknesses? Human beings me love holiday but ndino kumanda kuchema uva kumawambo. What I know is rimwe zuva vachakukura kuti rakadarika babala. There's no pressure but vanotondirwisa nyorera pasi tangu kuisa trepu ndoisa besi kwete gasi ndochikumbira baba vakuregerere. Nyorera pasi tangu kuisa trepu ndoisa besi kwete gasi ndochikumbira baba vakuregerere. Mumoyo mangu mwene shungu mumoyo mangu nene mune undo ten siona nanga pakton tiza tapea ja toda kuti vatambe operia belu area vachati yesaya vana mambo madzishe vachati uyu ndiwo msoro nyaya vakatangira nyaya aya vaibabo sotonangana kuva ndomfambo bambo bati simbari sishoma. Nyorera pasi tangu kuisa trepu ndoisa besi kwete gasi ndochikumbira baba vakuregerere. Nyorera pasi tangu kuisa trepu ndoisa besi kwete gasi ndochikumbira baba vakuregerere. Brain dzangu dzakazara nema question zvese nema answer meditation melova holiday Konga for everybody but itureka load of badness ndomboti. This is a blessing but why don't I see my weaknesses? Human beings me love holiday but ndino kumanda kuchema uva kumawambo. What I know is rimwe zuva vachakukura kuti rakadarika babala. There's no pressure but vanotondirwisa nyorera pasi tangu kuisa trepu ndoisa besi kwete gasi ndochikumbira baba vakuregerere. Nyorera pasi tangu kuisa trepu ndoisa besi kwete gasi ndochikumbira baba vakuregerere. Nyorera pasi tangu kuisa trepu ndoisa besi kwete gasi ndochikumbira baba vakuregerere. Nyorera pasi tangu kuisa trepu ndoisa besi kwete gasi ndochikumbira baba vakuregerere.